zvakanaka. Amen. Vadikani, tinokugamuchirai kuchirongwa chedu chanhasi, musi wa5 December. Tinoda kukutendai nekunge muinesu throughout the year, muchiwana mukana, just to listen in, to comment, to share and subscribing. Toda kungokutendai, tichingotendawo Mwari nekuda kwenyu. The Lord has kept you until now and we are so grateful kuti Mwari vari kukuitirai zvakanaka. We just want to share today is our last episode yegore rino, tichingoshuwiranawo zvakanaka zvatakupinda festive season, Christmas and into the new year, tichingoshuwira kuti Mwari vanokuitiraiwo zvakanaka. As you are celebrating, as you are taking time away off from work, traveling maybe with family, going to visit family, kana kuti mungori kwamuri kudzimba dzenyu, tinongoshuwira kuti Mwari vakuchengetei, vakuitirei zvakanaka. Ndoda kungosheya nokuda kwaIsaiah 9 verse 6 inoti, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. John 3 verse 16. Inoti, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life. So, tikaona Christmas, for me, at least, ndakaiona as a senguva, it's new beginnings. For me, it means forgiveness. Nekuti Jesu paakazvarwa ainzi aiuya kuti azoripira zvivi zvevanhu munyika, azouya azobhadhara zvikwereti zvatanga tinazvo, tanga taswededzwa kure kure uko tiri vanonzi vakaipa, asi Jesu wakazvarwa kuti tigouya padhuze naShe, tigova vatsvene, tigozowaniswa zvimwe mukana wokugara pedyo naJesu, tichitoitwa vadyi venhaka. So for me, Christmas, it talks about forgiveness and its new beginnings. So pandinoenda paChristmas paipaika, ndinobva ndanzwa kuti I am starting afresh, I'm starting anew. Zvandakatadza nezuro zviya zviya, zvandakatadza marume zuro, zvandakatadza last month, mheno zvakaitika in the year, some things zvokuti unenge uchiti, but how did I make such mistakes? Ndinonzwa kuti nekuda kwokuzvarwa kwaJesu, yes, there might be a lot of kutaura kuti Jesu haana kuzvarwa musi wa25 December, haana kuzvarwa pakati. But the fact that we just take that day as a representation yekuzvarwa kwaJesu, that is enough. So I'm talking about the birth of Christ, not specifically the 25th of December, but the birth of Christ. Kuti yakatiunzirei, yakatiunzira kusunungurwa vakadikana, yakatiunzira kunaka. Ndinowanza kuti I wish it was the same as well. Kuti panoitika a birthday rehama yako, kana ihama yako yangu usingawirirana nayo, kana ihanzvadzi yako, kana ndeamai, kuti panenge pane kuda kakusawirirana kana relationship yakamanikana. Panoitika birthday remunhu uya, why not start afresh? Why not forgive each other? Why not take that as a moment yekuti we are starting anew? Zvese zviya zvatakamboudzana zvatakadii zvatopera, ngatichitotangirai pano tichitoenda kumberi. Saka Mwari wedu wakanaka vadikani. Bhaibheri rinobva ratitaura kuti, and for God so loved the world. Mwari vakatotida kuona kuti ngapave paine mwana anoenda anonozvarwa, because mwana paanozvarwa yes, haasi mwana waJosefa, but anonzi Mary uchava nemimba of the Holy Spirit, uchazozvara mwana akati. Mwana iye achazosunungura nyika. Ukazoenda pana Isaiah 9 paipe ndopanotaura kuti unto us a child is born. Hanzi magovernments ese ari mumashoulders ake. Zvoreva kuti there is nothing that he cannot do.
which is why we need to believe in Jesus Christ. Which is why ndosaka zvinonzi hanzi whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Ukada kutarisa hanzi zita rake richazonzi wonderful. Uri kutsvaga wonderful here muupenyu hwako? Is there any part of your life that is not wonderful? We have Jesus who is wonderful. When you allow Jesus in your life, he makes those situations that are not wonderful to be wonderful, because that is his name. His name is wonderful. His name shall be called also Counselor. You know, look at sometimes I vent pamwe kana ndaenda unogeza ndichigeza pai ndinenge ndichizvipa maawards ndichidii zvese ndichinzwa kuti handinogona ndakadii mweya mutsvene paipe ndakazodai ndakazogona. Sometimes ndisina ari kunditi you are doing a good job, but ndinonzwa kuti kana ini ndichitaurana namweya mutsvene anondibatsira, anondiratidza kuti apo hausi kufamba mushe, hazvina kumira mushe, apo uri kugona. You know, so he's our counselor, is always present. Anogoneka kutaura naye. Hanzi is the everlasting father. Baba vanogara varipo. Baba vasingachinji, baba vasingashayiki. He is always present. Vanhu vanogona kuenda kure newe, vanhu vanogona kushayikwa, vanhu vanogona kusauya paunovadira kuti vauye, but Jesus is always present. He is our everlasting father, unogara uripo. And he is the prince of peace. Ruda rugare here muupenyu hwako mudikani. Jehovha vane rugare rwekuti rusingatengwe nemari. Nekuti isusu we know kuti zvinhu zvangu zvinyatsonzi zvikufaya unochinzwa kuti apa mupoketi mune irimo, you know, but the Lord gives you peace. Ndopaunozoona vamwe vanhu vanonzi muri kumbonyatsosimba neiko vedu vemo, munhu anokudza ndikudya sadza nemavheji ende mumusoromo mune rugare. Hatombofunganya kana kuti chifesi chiglowa muri uchisimba, asi iwewe une mari iri nani asi hauna, nekuda kuti musoro mako munogara muchitoila, muchicalculata, muchidii, uchifunganya, uchiitei, uchidii. Hanzi Mwari vanopa rugare vedu vedu. He is the prince of peace. Saka ngatigamuchirei Jesu, vatiitire zvakanaka. As we are about to end the year, gamuchira Jesu mudikani. Unzwe kuti what is Jesus about? Jesus is about new beginnings. He's about love. He's about peace. He is about light. He is about wonderful. That's who he is. Saka Mwari vanotiitira zvakanaka. Wotanga gore rako on a new slate. Wotanga gore rako Mwari vachikudirecta your paths, vachikuitira zvakanaka. But chikuru ndechekuramba ukabatirira pana Jesu. So I just want to leave you with this, guys, kuti as we end the year, ramba wakabatirira pana Jesu. Kune vaye vasati vatoziva Mwari, gamuchira Jesu. This is the time. Uone Mwari vachifamba newe, vachikuitira zvakanaka muupenyu huno. Thank you so much, Mr. Jesu. Amen. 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 Tinotenda Mwari Amen. neshoko rine simba chokwadi. Ishuwa vanhu vazhinji vamwe havambozivi chinonzi Christmas chii. Hatombozvinzwisisi kuti chii. Anongofunga kuti ndozvokufara, kudya nyama, kudii kuti agoziva kuti aiwa takazvarirwa mwana. Takanga tisingatomboverengwi panyika ino. Hanzi takanga tiri kure kare. Asi nokuda kwaJesu tavadyire nhaka pamwe chete navo. Saka vanhu vanofanira kuziva kuti Christmas haisi yokungoti wapfeka hembe nyowani. Vamwe ndiyo vanotoita naye musikanzwa, vamwe ndiyo vanotomitisana, vamwe ndiyo vanotopondana, ukazonzwa akapondwa paChristmas. Nenyaya iyi havanyasonzwisisa. Asi Mwari vekudenga ngavatibatsire tinzwisise kuti chombonzi Christmas yachona chii, zvataurwa chenaya zvokuti zvezuva hazvinei, asi chatinofarira ndechokuti Jesu vakatizvarirwa izvozvo. Saka munhu anoda kunzwisisa kuti aiwa haisi yokoonererwa, yokushamisira, yekuita sei, asi ndiye kurumbidza Mwari kuti makaita henyu. Takutonziwo maKristu nokuda kwaivo vakatifira pamuchinjikwa naye. Saka tokambotenda kuti Mwari vanotiwanira nyasha tikaziva chombonzi Christmas chachona chii. Pane scripture yaverengwa namainini kuna John chapter 3 kuti Jesu ndozvavakatouyera izvozvo, zvokuti ari kungotenda chete tatova vana vavo. Ivo vane rudo
vane rugare, vanoramba varipo, vakanaka. Ndozvavakauya kuti tiwane zvese izvozvo. Nokudai vanga vasina kuuya, tingadai takatoraswa hamene tiri kumadzimu edu tiri murima munotyisa. Asi nokuda kuti vakauya kuti tizoitirwa zvakanaka. Saka nguva inei holiday Mwari ngavatibatsire tizvibate tizvidzore. Nokuti unongofarisa wosungwa woita 10 years uri mujeri nokuda kwe1 day chete. Usingatonzwisisi futi zuva racho nderei. Saka dai Mwari vakatiwanira nyasha iye zvinosati tasvika kwariri. Munhu kana anga asingazivi ngaatoziva kuti ndezvariri nhai. Hazvisi zvokuita manyemwe nokufarisa kuya. Vamwe vanotodzidza kunwa hwahwa ipapo. Vachingonwa hwahwa kutononzwa akazomikiswa ndopaakamikswa nani haachazivi utanga akadhakwa. Saka Mwari ngavatiwanire nyasha redu. Mwari vatibate tidzikame tizive zvatiri kuita. Amen. Mazvinzwira vadikani shoko guru kwazvo rine simba rekuti tsanangudzo dzekuti Christmas chii, why do we celebrate? It's not just a holiday, inongoitwa vanhu vapembere vachidhakwa vachirasa muswe sezvataurwa nevasikana ava. Saka 1 John 4 verse 9 to 10 inotaura kuti pandangoerenga padiki pakati hanzi, in this the love of God was made manifest among us, that God sent his only son into the world, almost the same in John 3:16, and so that we might live through him. So that we might live through him. Saka vakazviitira Mwari kuti tigare kuburikidza nemuna mambo Jesu, kuti ndo pane pandoti hanzizvo ivo mambo Jesu hanzi I am the way, I am the truth and the life. Saka zvataura nachenai kuti ukapa upenyu hwako kuna Jesu, like there will be direction in your life. You are able to live through him kana wapa upenyu hwako kuna Jesu. Unenge wakuziva kuti why do we celebrate? Why are we celebrating Christmas? Why are you doing this? Zvambotaura nachenai zvekuti munhu anogona kunge aine maoffenses aainawo, like magrudges against vamwe vanhu. Kana taamuna Jesu vanotibasira the way we conduct ourselves, the way we regard other people, to be able to forgive chaiko kungo even kurenew our minds hazvikwanisike tega sevanhu, zvinogoneka chete if we live through him. Zvataurwa nevhesi 1 John 4 kuti vakaunza Jesu kuti tigare through mavari. Saka uKristu hunogonekwa through muna Jesu chete. Hatimbofa takagona tega kurarama chiKristu pasina Jesu. Saka ndosaka tichicelebrata Christmas, kuti vakatigonera taakugamuchirika pamberi paMwari, taakukwanisa kudzidza nezvaMwari, kuziva nezvaMwari nekuda kuuya kwakaita Jesu. Saka vadikani muve nezororo rakanaka, sezvambotaura nasichipo kuti vamwe izvozvo vangatodzidzira kunwa ipapo. Hapana chinombonakidza mukunwa, kungowaste mari yako and waste your life, plus kuzviexposa kune zvimwe zvinhu zvanga usingazivi, kutoinvita the devil in your life, zvichizarura masuo anga asipo. So there's no need for you to be drunk, but celebrate the Lord. Kana unga usati wapa upenyu hwako, zvambotaura nachenai, ndomukana wekupa upenyu kuna Jesu, uchitenda Mwari kuti handaisingatosiziva kuti Jesu vakafira inini, also kuti ndinokwanisa kurarama upenyu huri nani through Jesus. Saka muve nezororo rakanaka vadikani. Tinoimba kukuonai futi kuRenewya. Tinokutendai kwazvo nekutisapota kwese kwamunoita nguva yese nekuona mavidheos edu. Saka tinozvitenda zvikuru, tinoti mukomborerwe muitirwe zvakanaka. Ndichanamata chivhara. Baba, tinokutendai panguva ino, tinokutendai nevanhu vese vachazoona vhidhiyo ino. Tinokutendai nenguva ino Mwari yemuna December yatinoziva, inozivikanwa kunzi tinoselebrata Christmas, even though vamwe vanhu vanga vasingazivi kuti why we celebrate.
but vachanzwa izvi vaakuziva manje kuti tinoserebhureta chii, kunoserebhureta mwana wenyu, tinopembera mambo Jesu vakauya panyika kuzodzikinura upenyu hwedu, kuzodzikinura mhuri dzedu, hama dzedu. Saka tinokutendai nemukana uyu. Tinoda kunyengetera Mwari protection yevese vachakwira nekudzika vachienda kumaholidays, vamwe vachinoona hama dzavo, vamwe vane maevents akasiyana siyana. We just pray for the grace of God. We plead the blood of Jesus over everyone. Vanhu vachikwira nekudzika, vachifamba kuenda kumamisha, vachifamba kuenda kunyika dziri kure. We just pray for divine protection over your people, Lord, in the name of Jesus. We declare to be protected by the blood of Jesus. Yes, Lord. Be protected by the blood of Jesus. Chengetedzai vanhu venyu Mwari, komberedzai vanhu venyu nesimba renyu nezita raJesu. Amen. Amen. Maita henyu vadikani muve Bye. negore rakanaka. Bye bye. Yes, Bye. bye-bye.